ndakanzwa sha ndakatanga ndichiplana what I want in life ndakatanga. Yes baby, uri free here? Free? Inini manje free? Aizi. Honai, mukufurirwa nekamutemo kanyowani kekuti vanhu vakugona urorwa for free. Hada manje ini handisi free. Iwe, I mean free yekuti uri occupied man. Indazo. But uruka namba zako. Iwe, sena nini? Ndine mukomana wangu. Kazi handidana nini mapostori nini? Akakuudza kuti mapostori ndoga asina bvudzi ndiani. It's a vanchoga. Zviri same dara. Ndikuona maworks amuri kuita. Hamuchaibatika izvi. Dara. Vakora. Wadi? Shako madhiri aya wakandipromisa kubva kudhara. Imagine shamari izvoenda bva kunyatsoneka kababy. Bvudzi ndakakudza ingawani kuti handikwanisi kukutengesera. Tere music. Tere art. Hey, kachitoti hanzi handimhanye nemapostori chichi. Haupa madhiri aya. Imwe friend yangu ine ka project kemuhapwa kayakatanga last year. Taigona kukukandira 6 notes. Ya, ndiri kunzwa but ndakaunzwa kuti une plan B ndodii sha because bvudzi rinongodiwa sha. Wati une plan B kayo? Ko babes, hauna kumbondiudza kuti unoziva mupostori uyu. Makadi henyu. Sorry for being rude the other time. Handizi impostor. Subscribe baka. Ukasubscribe tichakurangarira kana takudonata mastand. Amenovamo.